Kusangana kwatiri kuita zvikare pano paTirare 263 pano panjanga ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana nguva chiri munyowani paTirare 263 chandinokukurudzira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti pandiri kudzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera. Nyaya ndinezviro muzuva ranhasi inyaya yemukomana uyo anonzi Dick ane 25 years. Dick mukomana iye wekwaMurewa apengesana nagugu vake avo vane 60 years. Nyaya iri kubuda mastreets esocial media ende iri kutendera mastreets esocial media ndiyo iri kupisa. Ende mukomana uyu mutauro ari kutoita ari kutoti makanditorera gugu vangu ava vandiri kufambidzana navo neniwo ndinozviuraya tichaparadzaniswa nerufu. Gogo pavakavhunzwa vakataura kuti mwana uyu ndinomuda ende murudo ndakanyura. Gogo vamubudira kuita nyaya zvitonzi vanitori nevazukuru vane varoora ende vakazvibvuma kuti vane vazukuru vane varoora. Hamene vakwasha vavo vari kuzvinzwawo sei, vari kuzvitambira sei. Vehukama vagogo ava hamene vari kuzvitambira sei, but vari kuti chikuru rudo isusu hatife takasiyana. Gogo ava vari kutonzi futi vane nhumbu, ndozvimwe zvinoshamisa panyaya iyi. Makuna ndiwo ega ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tikatasa pic riri kubuda pascreen apapa ndiro pic revanhu vandiri kutaura nezvavo ragogo nemudiwa wavo uyo ane 25 years vapengesana kwaMurewa. Ndinokumbura kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya yagogo ava nemudiwa uyu, kuti zviriko here kana kuti zvine kudyisana mukati kana kuti zvine mushonga mukati kuti gogo ava vangazopengesana nemwana uyu ende mwana uyuwo akapenyerwa nechemberi kuti zviite sei. Ndinokumbura kuti zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi.